zvigananda muchabhilivha omana kana muri kudya mari zvigananda ka idyai henyu muine tariro kana kuti idyai muchiziva kuti one day zvichapera, hazvirambe zvakadaro nekusingaperi. Ndishona I'm sure inekwanisa kunge yatonzwika zvandirikudaidza kutaura panapo. So pane musi Rutendo paakazorevhila achiudza vanhu kuti mukuona here kuti nini mari yese yandiri kuningina mamuchiziva kuti inini ndakabhadharwa mari yese akawanda nakuda Tagwirei kuti ndiende kunodhila naGeza. Hazvina kuti bata zvakanaka semaZimbabweans, because iwe ungonzi wadhila nemunhu akafa saka ukadhila naye chirudzivo wadhila naye, because even kufa kwacho kwakatoita kuri mysterious, hazvitonzwisisika kuti zvakanyatsofamba sei. So ndopaakuzobvunzwawo nevanhu vachinzi ndiye Matinyarariwo, what do you mean with this? The death of Geza has remained a mystery up to today. Are you suggesting what I'm thinking? Saka Baronza, are you suggesting what I'm thinking? Kunzika wakapuwa mari kuti uraye munhu. Mabata nyaya yacho. So we are no, my fight with Geza was online and I had explained this clearly on platforms that you and I sometimes share. I even went through this last night and you were there. My job is PR, not networks. It's not okay to manipulate issues to this extent. But ndo yakaukaudza vanhu kuti inini ndakapiwa mari kuti ndidhile nemunhu. But zvekuzonzi zvekumanipulate my issues to this extent watozvitaura wega. Isusu tanga tisiri kuziva. But anyways, that is not my point, because nini pese pantaurwa nyaya ndinonyatsoread malines, ndonyatsoona kuti topinda neipa. Ndikuona zvinhu zvakasiyana panapo. Uyu akabhadhara munhu kuti aende kunodhila nemunhu. Anditi tichaziva sei kuti vangani vakabhozi watobhadhara uyu sokoko, atichaziva kuti vangani here vakadhiliwa navo vakabhadharwa kuti vainge vachinonikirana. Because do you know kuti the following day racho ndo pakabva pafasaro waka kufa kusinganzwisisike futi. Saka iwo kana uri kumbobhadhara, because saro wakanga kutoya nehoti manje, kana uri kumbobhadhara kuti adhiliwe naye, umwe wacho akabva adhiliwa nawe zviri ruthless, tichaziva zvipi? So ladies and gentlemen, I hope you are thinking what I'm thinking. But it's clear kuti Rutendo Matinyarari ari kurasira nyaya kuna Tagwirei kuti uyu akandipa kuti nditoita rangu ratakandaunzi nditoita, ndora akabhadharirwa mari mari yese iwaya. Even though zvagara hazvo zviri zvinhu zvekuti tingatoramba edu tichingotendererana tichiita sei, but pafeya chapo chaipo yakawandisa mari. Saka munhu akuda kuti atobvunzwa, atotora responsibility panyaya idzodzo ndiTagwirei. He must answer this. Munhu akafa sei? Because already wonga kubhadhara vanhu kuti vadhile naye, vamurwise, vamuataki, ozvika pakuzonzi akuningira ipapo. It's something chekuti zvazvo vanhu vanogona kutya kutanga kudzifambira nyaya dzacho, because you in the process yekutira kudzifambira futi unotanga kutoudzwa dzimwe nyaya dzakawandisa. But pafeya chaipo chaipo vakomana vada kutombogarwa nawo pasa. Nyaya ngoti zvazvo uyu anga munhu kuti hadzichatorwe serious nyaya dzake ikokoko because of nyaya dzemapolitics. Unongonzi kwe usatinetse chinchichi zvezvo, unongoziva zvavanozongoita vanhu vacho at the end of the day. But to be very honest, pada kuti vanhu ava imbogarwa pasi nyaya umbobvunzwa Tagwirei kuti chimboexplain nayo, because ndiwe uri kurasirwa nyaya iri kunakurirwa kwauri, kutokunzi kunakurirwa zongororo mbishi chaiko richifamba. Zvinhu zvacho ngazvo zvekuti pamwe dai anga riri zongororo rabikwa unongoti tingotsenga chwa tichienda, but apa kutonakurirwa riri mbishi chairo. So hapana zvaunokwanisa kuita nezvazvo pamusoro penyaya yacho, zvekutonyarara kutoshaya kutopererwa chaiko kuti ndakada kudzitanga zvinhu izvi ndinoona moto pana ndo zviripo, kutori kutoshupika nezvekuita chaiko kuti atoona kuti panapa papaizika. Ende isusu futi tichitoonawo takatotarisawo iye wacho tichitozviziva kuti paparwariwa. We know the way even kana dressing yacho inopfekwa naTagwirei nemari anonzi anayo, unonyatsona kuti munhu arutanda botso.
asi zvekuti hazvo tingati zvinga toda kuzoseka upfeka chibhachi chagocha nhembe chakatosiyana netrauzi nekure kuti ndogananda wacho. What kind of dressing is this? Hazvimbonikiri neevhen kana ganda racho kana kumbofitwa ora tine hembe wose munhu akunza nemabhillions. Vamwe vanhu vanongoti akangowana kuti mari mbichana kungogeza waisoka 1 zvatofita zvatopinda kudhara. But I don't know kuti why is he that strange zvekuti zvezvo kunyebera kuti mabillionaires havana pressure nekugeza unonyeba. Iwe tarisa kune mabillionaires akawanda, even tikatarisa mablack billionaires ana Aliko Dangote vanongopfeka manice suit complete one inotongorowa inotongomufita asi hake munhu wekuti zvanorowa gear kupfeka zvakaida. But tikada kutora nyaya yekuti gear na Elon Musk vanotoroverera smart gear chairo akatopinda akatoenda. But ndo mabillionaires chacho vane mabillionaire, not this guy kuntonza tingata nemabillionaires up. I believe kuti pane something zvinenge zvichimuteera spiritually chaizvo, because vanhu zvinoitika nje kuti kazhinji kacho chero kazonziwa nikiriki na munhu anozofa munhu achizviziva anotoziva kuti chekutanga ndo atombodzokera kune muchinda chinyebera unda kuchechi paya zvinhu zvako zvine zvitokunikirina. And the other thing wamutarisa kame musoro kuti iwe musoro uyu boy here alright imi chimondiudzai nezvaanenge akaita musoro wake the dressing racho. Unoziva here kuti musoro bvudzi raid rakachena rere ratochena but tarisa zvanda rinodhaiwa zvakanaka otobudikirwa aita se achionekera also. Even vana vake vanotocorrecta aiwa mudhara apa pfeka so todai. But uyu Tagwirei uyu he must be investigated zvakanyanya, otherwise munhu kuti tarotora rachikwapaidzwa mambamba nezvimagoblin zvekutotera zvinozvi zvimachinda kuti zvimagoblin zvipoko whatever ipapa hazvisiri normal zvaari kuita izvi. The way ukaona kana achiseka kwacho kakuzhinya kwacho kumwe kakusisiri kuzhinya kwaya kungori kwega kuti munhu ari kungozhinya zviya zvikunika unozoona kuti apa parwariwa kwakungozhinyiruka kwaya zvekuti anyway zonzi ndine pamuromo. That was not the issue. That was not the issue though. Nyaya ingaripo ndeyekuti Rutendo ari kurasira uyu nyaya ari kuifoshora kudzoka kune munhu aida kudikirira. In other ways Rutendo ari kuti mazimbabwe makapusa, you must deal with that guy, and when you are dealing with him go and deal with him mercilessly. That's what Rutendo is trying to tell all of the Zimbabweans, but it's just that Zimbabweans, we are afraid. At the end of the day we end up saying pakaipa ndo zvatozopedzera tangoita. But ndada kuzonyanya munozota ukomana wakutodhipisa zvakuenza zvamuchazotaura information iyi zvazvo zvenyu ndakuti ndingokuonesaiwo zvimwe zvinhu zviri kuitika zvemuri kuti munenge musina kumbobvira mazvifunga, but isitenda tozvifunga.